Yo, it's Mr. Julius, Triple One Touch Empire, Air VBC. Hardman Production. Yera Jehovah wekudenga, yera musiki wadenga nepasi ndiye mambo wemadzimambo. Yera munoera yera, yera munoera yera, Mwari werugare munoera yera, yera munoera yera. Makandipa mumwe muono, ndarasa tariro, ndaneta makandipa simba, kwamuri ndinovimba, kuti imi Mwari muchandirwira, muchandipawo zvandoshuvira, kwamuri ndicharamba ndakatarira, nekuti imi Jehovha munoyera, munoyera yera, yera munoyera yera, Mwari werugare munoyera yera, yera munoyera yera. Zvamuri Mwari anoyera, Mwari wenyasha nerugare, kwamuri handina chandoshayiwa, ndomboimba kuti yera, yera Jehovha wekudenga, yera musiki wadenga nepasi, ndiye mambo wemadzimambo, tinongokupa imbiri yose, munoyera yera, yera munoyera yera, Mwari werugare munoyera yera, yera munoyera yera. Makandipa mumwe muono, ndarasa tariro, ndaneta makandipa simba, kwamuri ndinovimba, kuti imi Mwari muchandirwira, muchandipawo zvandoshuvira, kwamuri ndicharamba ndakatarira, nekuti imi Jehovha munoyera, munoyera yera.